Mary. Hamna zangu ndina tanso kedava uzatisi comfortable better. Mameri utuvasiya vakaseta nekuti tovadhedha tingatoita meta nekuti mangoma toda kumadhanda vachatopa wanda ana mudharabhanda mangoma vaudze mutsanalinda chivavavavava chava chipoko chemboko ende chine mashoko ndodyane maoko andidye nefoko vataurire kuti tine mashoko chivavavavava wega una smati betakunge smati yayemboti mangoma ndicheukesekadzwa loti asi mangoma vaudze kuti ndinokwira private jet nekuti ndasvika kunashi tichida keshende yaisi boshi mangoma vataurire tojunga nekoshi vataurire mangoma ndikati chibababababa bosketa ndikati muratsa tisima pasta ngoma dzinokosta chigosi chacho ngoma chinotosta vataurire ngoma dzinokosta nekuti chibababa chibabest chilatest chibest chigosi mama TV